Nayo client wakambozviona kupiwo kuti Gambakwe anouya nhasi ari kuataka General Stole ana ani waainaye waanofungidzira kuti anogona kuuya achiskomira pamberi panyoka yemabhunu waanenge achiti this person is clean kana kuti chichi. Ndozviyezvo zvandogara ndichitaura ini ndichiti inini kana paine munhu anenge achizviona kuti ari beta handitika pane zvese zviri kuitwa izvi kubva pane zviri kuitwa naComrade Bombshell Geza nezvakaitwa nezviri kuitwa naComrade nyoka yemabhunu nezvatiri kuita isusu vana veZimbabwe kubatana izvi. Kana paine munhu ane better solution ngauye ataura kuti no inini I have got the way. Ouya otaura nyaya yake achinyatsokuisa pachena pamberi pevanhu on public, then isusu we follow. Kana tichinge taona kuti zvinhu zvaari kutaura zvinosenza, chii chatoda kuitirwa naGambakwe nhasi? Ndakadismisa zvinhu zveM31. Hakuna chinhu chinonzi M31. Chainzi M31 was March M31 marching ya N31 ya ningirikini yemswa 31 March anditika musi wa 31 March ndo wakanzi vanhu endai munomacha munoita demonstration ndo pakapedzisira kushanda wedhi rinonzi M31. Hapana chinhu chinonzi M31 yekudii? Makambonzwa Geza cheche vachispita that such nonsense pamberi pevanhu kuti pane I have something that is called M31. Chii chinonzi M31 chiri kutaurwa nevanhu? Chii chinonzi M31? Hakuna chinhu chinonzi M31 in this crazy world. Vari kuzviwana kupi vanhu vatota nezvekuti M31? Because it was a demonstration yakanga iri organized nemavo veterans nevana veZimbabwe vachida kutraya kuda kuesa kupusha ningirikini kuexpressa ningirikini yawo magrievances avo to the whole world kuti tarisai muone tiri kudzvanyirirwa handitika zvikadisruptwa naiye Gambakwe. Now he is coming back neM31 kudii achitaura nyaya yekuti M31 kudii? Tichiri muna machiso anotaura kuti kudii pamusoro paGeneral Stole? Kana achida kudzima zviri kuitwa naGeneral Stole kana kumisa zviri kuitwa naGeneral Stole anotoenda kuna nyoka yemabhunu onotaura nanyoka yemabhunu, because nyoka yemabhunu ndo chibaba chezvatiri kuita zvese izvi murevolution. Ndiye komanda wedu, ndiye watinoteera even nyange ari kujeri ikoko. That's why takatsvaga nzira dzekuti tiite kuti nyoka yemabhunu ave up to date pane zvese zviri kuitika even though ari mukati imomo handitika. And tichatotry by all means kuti no matter how long is going to take arimo mujeri imomo anenge achingorarama nesi isusu tiriko kunze kunoko, just because takazviona kuti vakatry those all means dzavakaita idzodzo dzekuti mukomana aramba ari mukati. Saka ngaachigara mukati imomo, okay, it's fine. Isusu tichaona kuti toita sei sevana veZimbabwe, isusu vana veZimbabwe takabata tichaona kuti toita sei nefamily yake iri kuno kunze. Handiti ndo zvavanoda vakaona kuti zvakakodzera kuti nyoka yemabhunu agare mujeri. Achagara imomo mujeri, but he is going to be up to date pane zvese zvinhu zvese zvichaitika zvese izvi. Nyoka yemabhunu achanga ari mukati mazvo ende muchamunzwa achiadressa even ari imomo, nekuti maifunga kuti madzima muromo wanyoka yemabhunu imana Gambakwe. Imimi handiti Gambakwe here ari kuita zvinhu zvese izvi ari kuita izvi. Vanhu vake vese vaimuteera nezvese zvavaiita vachiuya panapa vachindituka pandichivataurira kuti nyoka yamuri kuteera ikai siyanai nenyoka iyi, uyai murevolution tisunungurwe. Vanhu vari kufira kunze kwenyika uko. Izvozvi vabereki vedu vari kuchema, vari kuteerwa vachinzi bvisai mataxes mombe dzinonzi mombe dzavo dzimwe dzavaitotengesa futi vachitiendesa kuzvikoro. Nhasi izvozvi izvi hapana kana nemabasa atakazombosenza ekuti tigoni kudzosera wastage yese yavakaita iyi vachiendesa vana kuzvikoro, upenyu huchipondwa huchiurayiwa naMugabe naMnangagwa tirimo, vachiti divide in the name of parties, vachipusha vanhu vada kusunungura nyika kuti formai maparties enyu mouya moti challenge isusu kana mavhoterwa imimi nyika munotora mubva magara enyu zvigaro zvacho moita zvamunoda. Vakadaro kuna Comrade Morgan Tsvangirai vakamusvikira pakumuuraya, vakaita zvinhu zvese izvozvo, vakaita zvese, vakakanganisa MDC, vakakanganisa ose opposition parties akafongwa muZimbabwe vakamakanganisa kusvikira CCC vakaikanganisa vakakanda zimbwa ravo rinonzi Chavangwiro. Izvozvi zvitarisai muone zvakaitwa muCCC.
Gambako akamutuma kuti enda unodisturba movement iri kuitwa nevanhu inonzi nekuti ichatinetsa isusu inonzi revolution. Akufanirwi kufomwa chinonzi revolution, kunofanirwa kufomwa anonzi maparties. Gambako akarwa by all means kusvikira nyoka yemabhunu asungwa, akasvikira pakupindira munyaya yenyoka yemabhunu. Iye akafoma nhingirikini yake yekuti kwaitwa mafundraisings akadya mari dzevanhu 127 something thousand yaitaurwa na DJ Wally. Ari kudii kuipindura panapa anouya kuzotiudza nezvaGeneral Story atadze imwe wevanhu. Inguva here yekuti tiite izvozvo panguva yekurwa kwakaita vanhu achiri maopposition parties nemaruling parties, panguva yekurwa kwakaita vanhu kumashure uku vanhu vasati vanyatsokunzwisisa chinonzi revolution kuti chii. Handitika haisiriyo information yatiri kushandisa izvozvo izvi. Unofunga kuti wewe nguva ino iyi takatarisana nemuwenge wani toita basa rekurwa isusu kuda kurwisanisa General Story nafadzai here. Inguva yekurwisana here inoi nekuti takazvibvisa zvese. Ndosaka makaona even Chamisa cheche akatomira kutobva muCCC yacho nekuti akatoona kuti hazvisi kushanda izvi zviri kuitika zvese izvizvi. Regedza ndimbomira pasaidi apa ntiro achizodzoka pana pasocial media kutaura kuti no mupolitics ndirimo. Anogoregedza sei kuva mupolitics? Mupolitics arimo, but akamira nekuona kuti situation nechimiro chiripo landscape haisi kubvumidza kuti izvozvi zviparambe pachingofomwa chinonzi opposition parties zvichingoramba zvichidzokorodza. Vanhu vanopedzisira vakutomuvenga iye vachitaura kuti uri kutikwadzisa, uri kutisungisa, uri kutibaisa, uri kuita chichi, uri kuita this, uri kuita that. Handiti uri kupona. That's why muchiona mukomana akanyarara Chamisa. Handiti mawo veterans ndo paakazouya achizotaura kuti no vana veZimbabwe imimika hamugoni kuti mutungamirwe nemunhu wani kana kurwiwa nemunhu wani. Chibatanai imimi tichakuudzai kuti zvinofambiswa sei nekuti takatombozviita zvinizvi. Hatina kuteerera, hatina kubatana nepamusana pana Gambako futi iwawa nekuti ndo vakauya vachiita kuti tisabatane zvakanga zvataurwa naComrade Bombshell Geza. Ndiri kunyepa here vana veZimbabwe? Kusabatana kwese uku kuripo nhasi uku kwekuti vamwe vanhu vanotomuka vachitotuka vaGeza, vamwe vanhu vanotomuka vachitoshoora situation ina nyoka yemabhunu, munhu ari mujeri nekuda kwematongerwo enyika. Vamwe vanotomushoora atori imomo. Inyaya yana Gambako vaiuya vachitaura zvinhu zvakasiyana siyana nedzimwe imbwa dzemamwe vamwe varoyi vaiuya panapa vataigara tichishaudhana navo, and you know those names. You know their names. Vanhu vese vandainetsana navo panapa tese tichinetsana navo isusu tiri murevolution. Maivaona vanhu vese vakauya vachizama nzira dzese dzekuti revolution iregedze kufamba, vana veZimbabwe varegedze kubatana, vachiunza mazita emaparties, vachiuya kuzounza mazita emaleaders. Nanhasi vamwe vacho vachiri kuuya panapa vachiita basa rekuti popotera, vachitituka panapa, vachisenzesa mazita emaleaders, vachitosenzesa even kana mazita ana Chamisa ari kusenzeswa kuti tuka panapa. Chamisa anogopesana sei nerevolution nekuti agenda yaChamisa yekufoma opposition party ndo yakazoita kuti tizoti aiwa nekuda kwekuti zvinhu izvi zvakaramba, nekuda kwekuti akarwiswa both sides, left, right and center. Chamisa aiva nemasleepless nights kusvikira pakutozopedzera kutonzi ngaatengerwe bulletproof nigirikini vehicle nekuti nekuurayiwa aida kutourayiwa. Handiti ndiko zvakazoita kuti tizoti no isusu vanhu veZimbabwe hatibatane tese tione kuti vachaurayani vachabatani tichibvisa mazita evanhu. Asi nhasi unoona munhu achidzosa zita raChamisa kuti Chamisa aite basa rekungogara achitya kuti Chamisa asave nezororo. Mukaona munhu vana veZimbabwe anouya panapa nhasi achitaura kuti Chamisa Chamisa siyanai nezvinhu zvamuri kuita, Chamisa chete. Inyaya yekuda kuti Chamisa asave nemukana wekuti asungunuke. Munozviziva here mimi? Inyaya yekutorwisa Chamisa, vanhu vachinyepedzera ngo varikuda kuuya panapa nezita raChamisa. Inyaya yekurwisa Chamisa just because vanotoziziva kuti Chamisa akangova nerusununguko chete. Otherwise pane zvimwe zvinhu zvinoitika because sofa vari kutambudzika nanyoka yemabhunu. Vamutadza even mukomana ari mukati mejeri vari kungomutadza futi zvakadaro. Handitika nekuti isusu vana veZimbabwe takamira. And agenda yavo yavakanga vachipusha yekuda kudestroya chinhu chinonzi revolution vakaitadza just because vaGeza vakafumura zvinhu zvese, vakaudza vakapa vanhu view yekuti no zvese izvi mukaona zvemaopposition zvese zvaramba nezvese izvi chimbosiyai zvese mubatane imimi pamwe chete tikuratidzei kuti zvinofambiswa sei just because takatombozviita zvinhu izvi. Handiti mazvona? vaGeza vakauya panapa vachitaura vachiti don't underestimate the power of people. Izvozvi zvindapo nekubatanidza vana kuti vana vabatane izvizvi, vanhu vabatane, vanhu vemuZimbabwe kana vabatana ndo rinonzi simba iroro. Tione kuti mimi muchazoita sei.
achitaurira vaMnangagwa vaiwe, and for sure vanhu vakabatanidzwa. Izvozvi iri kutambudzika. Mnangagwa Kabhau yese zviri kutambudzika zvikananda zvese zvezvo. Handiti uri kupanzwa. Handiti muri kupaona manje. Kusiya kweivava vaipuhwa mari ava vachidya mari nekutumwa kwese kwavaiita, izvizvi vari kushaya kuti voita sei. Unoya panapo uchida kurwisanisa vanhu vari murevolution. Hakuna munhu asiri murevolution. Even mahere wacho despite kuti haasi kutaura zverevolution, regedza ndikutaura shamwari, atorimo murevolution just because mwana weZimbabwe ari kutorwadzwa nesituation iyoyo. Kana uchida kuzviona kuti ari murevolution, tarisa mapost aanoposta kuti anotsigira zveZANU-PF here kana kuti zvinenge zvichisapota nekusimbisa revolution. Even chamisa wacho. Revolution ndeye vanhu vari kutambudzika, vari musituation iri kurwadza yemuZimbabwe. Kureva kuti also chamisa and whoever nemumwe munhu asingatombotaurai nezverevolution. Tarisai maposti avo anotokuratidzai kuti vakabatana nevanhu. Nekuti izvozvi vanhu vakunzi revolution. Hatichisiri paparty. Ukatoona uchitorota zvepati yako enda unofa, enda unofira kure huko. Hakuchisina munhu anotambira nyaya dzekuti party. So far izvozvi. Zimbabwe haina kusunungurwa zvekuti munhu anofoma opposition party izvozvi. Musatombofa zvenyu makanyeperana. Tiri kubatana isusu vana veZimbabwe, takatobatana ende ticharamba takabatana. Vamwe vanogona kubuda pachena vachitaura kuti revolution. Vamwe vanototaura kuti geza revolution ndi wati wakafanana nesu. Vamwe zvavo vanototaura but unongowanzwa vachingo-opoza kureva kuti vari kupusha agenda imwe chete iyoyo yakakonzeresa kuti kufamwe inonzi revolution. Saka we are on one side. Hapana zvamunotombotita, we are on one side. Izvozvi zvakuendeka strategy kekuti uyu akambotadzira uyu akambotuka uyu. Gamba kwaunyare here. Haunyare. Ipapa uchatoona paine vamwe vanhu vasina kukwana vachiita basa rekuda kuteera nekuda kuteedzera zvinhu zvakafanana naizvozvi pamusana pekutengwa. Inyika yekupiyo yekuti vanhu vanotokumbira ruregerero kuti tinokumbira ruregerero kuti tiri maZimbabwean citizens, saka tinokumbira ruregerero president kuti tirambe tiri maZimbabwean citizens. Kutokumbira ruregerero kuva kuti inini ndiri a citizen of Zimbabwe kuti agone kukusiya wakadaro. Ukasakumbira ruregerero chaiko achaita tek newe. Pawakagara ipapo hapazi pako, mombe dzauinadzo idzodzo haudzisi dzako nekuti iwo hausi kutodzibvisira mutero kunani. Saka chinonzi chedu chii vana veZimbabwe kana chingoti zvinhu zvese zvatinazvo tinobhadhara. Chasara kubhadhariswa kunzi nevana vangani. Iyo mitemo yacho inongogara ichingonzi nhasi kungovhura social media. Kune mutemo waiswa muZimbabwe, mangwana kuvhura social media. Kune mutemo waiswa muZimbabwe. Inyika yekupi iyoyo? Nyika iri kutongwa naFaro. Nyika iri kutongwa naNebukadhineza. Vanhu vese vakutoita basa rekutotya kuti munhu ave muZimbabwe, agare muZimbabwe, anofanirwa kutotya. Tinowanzwa wese nezvimwe zvimabloggers zvaigara kunoku zvakaona kuti zvaneta manje hazvichadi kuti zvigare kuno. Kwakuenda kuskonoti tinokumbirawo basa rekuti tigare tichikuningira. Tinozviziva, tinozvitaura nemazita manje izvizvi. Nekuti hapana munhu watiri kutombotya izvizvi isusu vana verevolution. Wata basa rekuswera wachingoita basa rekupricha nyaya dzana Mnangagwa naNaningiri. Hamunyare. Kuti munhu wese kana akuda kutodzokera anotoenda kunokumbira president ruregerero. President nokumbira ruregerero nekuti kunoreurura pamberi paMnangagwa, kureurura kumutadzi wekupedzisira akadaro iyi. Hamunyare. Ndo nyika yamungataure mimi kuti tinogara isusu. Kana paine munhu anenge achiona kuti zvinhu zvese zviri kuitwa izvi nerevolution iyi izvo zvairi kuitwa izvi kana kuti even nyaya dzanyuka yemabhunu asi kufambiswa zvakanaka, endai uyai pachena mutaure kuti aiwa inini ndiri kufunga kuti ndiite this and that, ndiri kufunga kuti tiite izvi sevana veZimbabwe, then we follow you. Kana uchinge uine zvinhu zvinobatika kumberi kwevanhu, kwete kuita basa rekuuya panapa, kuita basa rekuda kutanisha image yemumwe munhu panapa nekuda kuti hanzi akambodai ndakambomuna kadai sei. Pane munhu asina maprivacies. Iwo zvawaita zvinganiwo Gambakwe izvozvi currently kuchema kuri kuita vana vese venyika yeZimbabwe hazvisi zvinhu zvauri kuita iwo Gambakwe. Unoiona kupi audacity yekuti unoya panapo uchisikoposta nezvo somebody nezvauri izvi kusviba kwakaita izvi. Ropa remwana wavanhu mumaoko, nyoka yemabhunu riri mumaoko mako iwewe. Izvozvi zvinasi tichitaura kudai so unoita chivindi chekuuya panapa uchisikoposta pamusoro paGeneral Stole. Come on man, ukwani iwewe Gambakwe iwewe, wazvinzwa? Ukwane. Tinoramba tichikuexpose chete nekuti nguva yekunyarara yakapera. Handiti mazvona. Handiti ndo pakanga paine simba renyu kusilensa vanhu kuti vanyarare.
matrix esa makasenzesa esa akapera kunyaradza vanhu. Hakuchisina chinhu chinogona kunyaradza vanhu izvizvi. Kana trick ramunogona kusenzesa, kana strategy yekunyaradza nayo vanhu hakuchisina, zvakatopera. You need to accept kuti zvakapera. That time is long gone. Hakuchisina zvinhu zvese zvekuswera kuti munofungidzira kuti munonyaradza vanhu imimi kana kuti munomisa revolution. Revolution vana veZimbabwe. Revolution mapurisa, masoja. Muzvizive izvozvo. Revolution parliamentarians vamunenge muinawe mumuzvigaro imomo revolution futi. Munofanirwa kuti revolution citizens eZimbabwe, natives ese yemuZimbabwe revolution yese iyo. Ndosaka muchiona revolution ine power. Ndosaka zvakanzi naComrade Bombshell Geza, don't underestimate the power of people. Ndo zvaireva izvozvo. Saka isusu tinototi revolution kuside. Munhu angagona zvigananda zvake kuside. Tione kuti ndiani achawina muhead on collusion yatichaita isusu. Anditi muri kupona. Tiripo nekubatana isusu sevana veZimbabwe. Ndeu takaona kuti zvese zvatakaedza kubva kumashure uko hazvichashandi. Nhasi unoona mumwe munhu achida kuya panapa achida kunyepedzera nekuhwanda nezita raComrade Nelson Chamisa. Achida kutiudza zvinhu zvekunyepa panapa uchinyepera vana veZimbabwe kuti vafungidzire kuti pane zvimwe zvinhu zvinogona kupfuura revolution zvinogona kuitika. Hey, keep quiet guys. Keep quiet, nyararai. Musade kutiuraisira Chamisa uyu. Musade kutiuraisira mwana wevanhu kuti ashaye mufaro. Kana akuda muchamuona achiposta achitaura nevidhiyo chaiyo muchamuona, just because mupenyu hasi munhu akafa wekuti anosenzeserwa zita rake nemumwe munhu. Hasi kutuma vanhu, achataura iye ega nevidhiyo yake. Kana aine zvaanenge ataura, kana paine zvaanenge aposta Chamisa, just save it and wait. Kwete kuzopedzisira maakutanga kuspicer zvinhu zvinenge zvataurwa naComrade Nelson Chamisa. Munokuradzisa munhu. Kuda munhu here ikoko kuti munhu kana akataura chimwe chinhu as a politician tinotanga kuzvispicer kupedzisira tatomuisa pahigh risk. Isi tichiziva kuti zvinhu izvi zviri kuurayisa izvi. Tiri vanhu vakuru, ngatiite zvinhu izvi tichifunga izvi. Ndakuti ndikutaurire chokwadi vana veZimbabwe. Ngatiite zvinhu tichifunga izvi. Ngatiprotectanei zvakanyatsonaka chaizvo. Chamisa cheche kusiya CCC akatozviitira kuprotecta vanhu. But now izvizvi isusu cheche hatigoni kumuprotecta isusu. Akaposta zvinhu zvaanenge aposta as a people's leader, semunhu wevanhu, anditi a public figure, anopostawo zvaanenge achiposta nemaopinion yake. Unoona vanhu vachispicer obva daisobva zvezvo zvekutoti Chamisa chanopedzera kutotanga kutotsvagwa. Hasi safe. Let's talk of revolution. Anenge asingade kutaura nezverevolution ngauye ataure kuti no, inini ndine zvakati zvandiri kuona zvinenge zviri better. Kwete kuda kunyebera Chamisa, kwete kuda kunyebera mumwe munhu, kana kuda kutaura panapa muchitanisha mazita evamwe vanhu vari kuda kuedza kupusha revolution kuti ikwanise kuva strong, tigone kumirira nyika yedu isusu. Titore nyika yedu back, nekuti nyika yedu yakatorwa, is captured. Tiri kufokasa nezvimwe zvinhu zvisingatisunungure isusu. Iyo nyika yakatorwa sezvazvakaita izvozvi kudai so. Kamudhara kane mombe tu kanotorerwa bhuku remombe kunzi hausi kubhadhara mari yemutero. Munhu akutotadza nekurima kwacho anoiwana kupi mari yemutero yacho? Wambomubvunza here ukaona status yake mararamiro ari kuita muupenyu hwake? Nekutoti vanhu vanotorera maupenyu hwekuti vanenge vachitofanirwa kutobatsirwa negovernment kana iri government ine musoro. But now government iri kutoenda kutonoclaima matax kuvanhu vakadaro vari kutambudzika kudaro, vari kutoshaya chekudya. Pamba pekuti ukatotarisa ukapaona zvapakatoita, panotokuratidza kuti vanhu vatiripo vari kutorarama zvemutsutururu, asi iwo uri kuenda ipapo uchitaura kuti hamuna kubhadhara tax yezvakati. Muchienda kuzokonwanetsa kuti vanhu vaita basa rekutya kuti tiri maZimbabweans. Muda kuti vanhu vatizire kupi? Tinokumbira kuti tinyarane kutaura chokwadi. Gamba kwenyarara zvako iwo, keep quiet. Nyaya yako your time is gone. Anti wazvinzwa? Inini ndiri kutaura inini. Your time is gone. Makauya panapa nevanhu vakawandisa panapa muchiataka revolution iyi. Left, right and center muchirwana revolution iyi. Muchirwisa nyoka yemabhunu mukaita sei kusvikira masungisa mwana wevanhu.
chii chamaida kuti chibude ipapapo kuti revolution iparare zvikananda zvirambe zviri pamberi pevanhu zvichikupai mari imimi yekuti mudye nemhuri dzenyu? Tikakufumurai mukatora nguva yakareba stereki tiri mumabattles nemi muchitarisa vana veZimbabwe kubatana. Zvino ndizvo zvakakonzeresa kuti zvese zvakataurwa neComrade Bomushegeza nechi zvese zvakaitika zvezvo zvitadze kuzonyatso kuitika zvakanaka nekuti maiuya panapa muchitaura zvinhu zvamunoda panapa. Iwewe Gambakwe iwe nevamwe vanhu vakanga vachiuya panapa vakasiyana-siyana vatairwa navo murevolution. Now these are your results. Kuramba vana veZimbabwe vachitambudzika. Nyika ichichinjwa mutemo every day. Is that Zimbabwe that you want? Is this Zimbabwe that you want? Yekuti munoita zvamunoda munoita irana sekuita unge tuckshop. Musatudze nonsense panapa pasocial media. Musafungidzira kuti zvatiri kuita izvi hatisi kuziva zvinhu zvatiri kuita. Kana paine munhu anenge achizviona kuti ari better than vanhu vari kuacta, ari better than maactivist ese, ngauye ataure kuti inini ndiri better ndauya neizvi neizvi neizvi. Ndiyo solution, just because vana veZimbabwe izvizvi they are waiting for a solution yekuti toita sei kuti tisunungurwe. Kwete nonsense dzese dzekuuya panapa muchigadzira zvimadrama panapa. Shut up. Nhasi ndataura zvinhu izvi ndakatsamwa zvimwe zvisingatomboiti. Kuliend pusha izvozvi zvipusha audio isvike kune vanhu vachasvotwa.